Gwanire Douglas. Gwenure pavanoti spelling kana spelling yakanyorwa iri inonzi Gwenure. Gwenure. Thanks. Takamere anonzi Chawambutsa Fanuel ana kuuya kudai. Inyaya yakambopinda gore rino musi wa 5 January yaunzwa na Douglas. Nyaya yanga iri yembatya panapa Douglas anga nenyaya yekuti nyaya ndeyekuti dzokai kudare tikurukure nhau yebhegi raLivia Chawambutsa. Then Chawambutsa wacho haana kuuya. Nyaya yakauya naDouglas muna January yanga iri ndaisenzerwa naLivia Chawambutsa kufudza mombe. Musi wa 13 January 2023 akaenda kumusha kwake, haana kudzoka. Mudzimai wangu akaenda nebhegi rake kumba kwake, Fanuel akariramba, ndiri kuda kuti waritore. Fanuel akati ndawana masamoni asi hatiziwani nevanhu ava. Zvedu Livia munin'ina wangu, asi Livia kubva musi wa 14 January kusvika nanhasi hatisi kumuona. Dare rikati waende kuseri, waenda kuseri. Wakati munhu akashayika Livia, musha wakasviba. Of course machira akashayikwa. Chiremba anoda kupinda mumusha umu ashandire mumusha imomo. Akati anoda mbudzi 6, 2 chiremba 2 anoda 2 dzekusimudzwa. Akati ndinozoda mombe kana maakuziva munhu akauraya Livia. Saka uyu angati wadzoke futi kudare sezvo kuti ange nyaya yei. Makaita here zvekutaurwa nachiremba tatakuda kuti bhegi rikotorwa since hawasi kuda kuuya kuzotora bhegi. Izvi ndezvekumusha kwaChawambutsa zvakataurwa nachiremba. Isusu bhegi ndo rakanga razonzwa riri pana. Toda kuti bhegi richienda vachigadzisa nyaya dzavo, bhegi richienda kunaka. Nhau yakaitika ndeyekuti uyu mukomana aikusenzerai kubva ashayika Ari kumusha kwake. akaenda kuholiday. Azongoenda kuweekend zviya Friday achiti ari kudzoka kudzoka. Vanoti haana kusvika kuweekend. Zvasaramba zvinodii? Vanoti haana kusvika kuweekend. Pane nyaya yakandadza tauri kuramba kuti vanozoeka kuti makatambira hembe dzangu sei musingazivi kwandiri. Ndo pane nyaya ipapa vadare ona mambo kuti bhegi rakaenda munhu kuti akashaya mbasha makasara nadzo aishandira imimi, saka mbasha mukasara nadzo makazoriendesa here bhegi? Ndoda kuti riende. Saka zvamakaudziwa makaita here zvakaudziwa nachiremba? Munhu haana kudzoka kubasa. Aona kuti munhu haana kudzoka kubasa kwenguva yareba. Wakatakura bhegi rake kuenda naro kumusha kwake.
waenda musha kwake wasvika bvawariramba munhu wachinge asina kusvika nokuti munhu haana kusvika chokwadi chacho chekuti akaenda uko hakuna anenge ainacho panapa pakazobuda kunzi no munhu haana izvo hatina patinobata nyaya iri kumusha kwavo ndoyakanzi nengana chiremba iwa wachikoko kumusha kwake tengai izvi mbudzi 6 ndiyoya kumusha kwenyu ikoko kwete kwedu but avo vanotaura kuti isusu hatipindi ndimi munoda kuti izvo zvifambe munotofanira kuti mutotenge nekuti ndimi muri kudii ndimi munoda kutoika motenga moti chiremba hambei kuti zviro ndichenuzvo nekuti chakupa chironda chati nhunzi dzikudye nhau yenyu avo vanongoti hapana chavo chiri kuvarwadza varoti munhu wedu achinemi asi chiremba akachenura avo chiremba akachenura avo vakatoti bhegi vanoda kutora ranga risipo pamoya hazvina kunyorwa here kuti kandauya kutochiona kuti tobata mweya wacho sei tauya ikoko kuona kuti akaeka hapana kutaurwa kuti wakachena vatoti mbozotondipa mombe maziwa munhu akadi saka hapana kuchenurwa munhu kuchenurwa hapana kuchenurwa munhu saka onzwinye mambo ndozvitaurwa namambo kuti imimi pane zvikudiwa mbudzi idzi nezvese dai zvaibvira ndima chitorai zvinhu izvi mukauva nazvo mochienda kunana chiremba kunana chiremba chiremba ochishanda zvini ndokuti musunhurwe pabhegi moziva kuti mapedza nazvo maakuziva kuti zvakamira sei zvapera izvi zvapera izvi panozoitwa zvemarefunds ezvese izvi ngaonekwa munhu wacho kuti akafira kuko nemunhu akazviita nemunhu akazviita abatwa unobva marifanzi ese ikoko zvazvinotoda izvo chiremba akatongomirira kuti zviro zvikauya oenda kundoita basa pakudiwa mombe yake chiremba yekuita basa racho nemombe yamambo yekuita kuti kana iriyo minzi yangozi kana zvikaonekwa kuti haana kudyiwa nechini mhuka dzemusango yagonzi munhu usina kuuraya ndati kana asina kudyiwa inenge yangozi nakaura kune akaura mweya wosimudzwa yoita ngozi chiremba dausumudza mweya iwoyo kuda kuti nyaya yacho pakaoma nekuti kuti watambire hawatambiri pasina chii kuti watsvage mbudzi idzo zvawakapara iwo wachitaura kuti no wakatorasirwa hawatotombotsvage hapana chiri kuwabaya saka inongoramba yakangoda inongobva yakanodha ipapo tichimira kuti achauya muinyadzo hembe aimapanzwisi muda kutaura muzvaro mweya uyu hausati wasumuka kuti umusha kwacho vakanyarara vane zvautoita kuti mweya uchandorwisa uye kwazvakaitika saka imimi pane mbatya dzemunhu ndo pane munhu imimi amutore ngonzi munaye kumusha kwenyiko ende atori mumusha menyu zvichokwadi nekuti mbatya dzake ndimunadzo pamasha ipapo dai zvatobvira maiti kubatsirwa maita kuti dadzi wabatsire iyo kuti muzvione kubva kwamuri nekuti nhasi munofuma muri nhasi mangwana munofuma musisi asi mweya uri kuya uzotambudza musha menyu
urikuzotambudza mushamini nekuti mhasha dzedzo dzirimo ende mweya iwo haubvi inoramba kutendera mushamini usina kuuraiwa hauna kudawa asi unoramba urimo pane mhasha dzemunhu ndopaari munoziva toti uri musangwani upe typical example munhu wourawa iwe urufudza mombe dzako woona mutumbi wake wopfuura woregera unotaura kune hama dzemufi iyeye unoziva kuti unotora unongozi inouya kwauri saka zvakasiyana zvakasiyana chii ngei ichiuya kuti wakandiona ukandiregera ndikadyiwa nimbo asi wandiona zvako ukandisiya saka neauraya newe mese but ngozi yako chaingazoite kwakundoigadzira unozongodzipiripawo pamwe mombe shoma ane akauraya asi imese mune matodii matoparamusha mambo ipapo pane mumwe akadaro aona hana kungotaura wana wake iye akazoona wazukuru wake kukubarwa zvirema zvega zvega kwakutozotsvaga unzi pane sekuru wenyu wakaona munhu musango hawana kundotaura ukati nemhosva saka odyiwa nemhuka yatova ngodzi yakwa odyiwa nemhuka iwe wakamuona uri mutumbi mwari wangototaura womborohwarohwako zvimambama kwese womborohwarohwa zvimambama kuti wamuona sandi wakauraya ndo zvinotya vanhuka izvo but futi hapana kupona kwaunenge uri kuita nekuti watotapura ngozi uriona rudzi rwazvirema watokutsvaga mbudzi dzinodiwa 6 ouya kudare tokupa chiremba otaurwa kuti no chiremba ari kuuya kuzoita basa riyairi kuti tione ndifuni kuti vanoramba ipapo nekuti chavari kuda kuona kuti hama yavo yakafa sei akaiuraya ndiani nemapurisa basa robaka kumirira nguva yakataura chiremba munhu wacho kana azobuda paudiwa mombe yachiremba mombe kuno pamambo bakutombuda wakadare ndiri wani ndakadai kwakuda wakadarowo kwandapo chinoita